Jaman, kau yang tidak tinggal semua. Tidak tinggal semua ni. Tidak tinggal semua ni jaman. Tidak tinggal semua ni. Jaman. Jaman. Tidak tinggal semua ni. Rubam go. Mana? Nenek sih. Aku nak ramai. Right about now, hoyo. Amanaka. Guys, today I'm wearing kanonzi Shama time. Guys, because you know, uzirapa kutisa ka. Masine daru risaba njoza mana, but anyways amana might say welcome back to my YouTube channel. If it's the first time, please make sure you like, comment, share and subscribe to my YouTube channel. Guys, you can see right now I'm in the streets and it's dark. You can see I'm risking my life for you guys and you're not subscribing. So guys, it's another day, another dollar. Couple of singing phone for 90 for 60 seconds. Nothing new, man, nothing fancy. And I said, those good kabana. Timba ngai voza zora zoshika. Rakuya. Ruya. Varuya. So guys, basically what's happening today, tirakutsvaga ma couples and tinatamboona. It's late. We've been hunting for couples today, but we did not see anything, man. We've been checking for the whole day and we did not see any couples, but yeah, it's coming, still coming. So guys, we wanna approach couple and guys, you let know. Guys, I wanna approach this couple, she's coming and you know, I'm the love doctor. I break relationships for a living. Dakasa break a relationship and ndijikesadza. So that's why mukona chiri ma streets and sada jikasadza. You know what I'm saying? Saka uketono ti nasi ndiri kujikasadza baizi. Saka manaka kana usara subscribe, please make sure you like, comment, share and subscribe my YouTube channel. And also guys, don't forget to my sponsors. I talk this video really possible. Va sponsor, as you can see tine mota tofamba nayo iroda fuel. Kuna wana sponsor this video. Rimana by tine yakati vinegar and stuff, and then the people that are behind the camera wada kujikasadza. You understand? Yes. This level Rabaka. In zamana yeah, we out here in the hood, you know what I'm saying, and we doing the shit. So amana, please go support wana, neku comment kuma channels zao, neku subscribe, neku like, go and subscribe amana, get them to 1000. My channels are below the screen here. So let's go. So the couple yashika. Okay. So yeah, amana and the lightning is coming. It's coming. But it's a bit darker. Shakanaga. It's compared to Ababa. Alright, so guys, the cab is coming now and let's see what's popping. Alright, amana, we're still waiting for the cab. Is it then we see go around there now. So guys, my street lights are babaka. The advantages of living in a gated area. Because we're worried with maybe our battery and stuff, you know what I'm saying? And yeah, we're waiting for the cabo to, you know what I'm saying? Subscribe when I subscribe, you understand? So yeah, let's get it. So let's get it. Shagamira say. Oh yeah, man, I say. Yeah, mira say goma. I say. But tumbro katfambe china kunela kama don't mind makamera sangu ndizvo ndiri ngoito muhutu muno muchingo maize so ndomuri tibve mu road because so na sei tona tsikwa ne motor pana pa arse ma mix apana sezebo apana so mana ini ndonzo etimire kuno amana ndro asilota wangu vatsikwe ne motor because you know wakatsikwa ne motor zviri nani wafene kurovana pane kufa ne motor amusatye zvenyanya kusikurovana but unyasobera cameraman zvakanaka zvakacheka. Okay, so mana basically ini ndonzi praise makara ndika. Ini ndoita zvebunzi. Ini basa randoita ndotanga nekuzointroduce ndika. Ini personally ndinoita zvekubreak ma relationships kuti ndirarame. Ndozvinotonraramisa. Anditika. Ameno munonzi ngomani. Nonzi Deoroy. Ko sister mmoja. Sister Sharon na Deoron shewe. Ndo asi shewe wakatola kwa muri. Ka Sharon ka Deoroy. Ene zamana without wasting much of your time ndika. Ini ndoita zvekutamba ma games ne ma couples. Maiza. Aminoti muri pa kumanyo stereke tungoto 1 or 2 minutes because ndikonoti dza chivage hour. Kuma lights ande pa corner panika light kakanaka both. Oh, no sensor. Okay, we can come this side though. Aminoti muri comfortable amatungo to 2 minutes gaga because I do my games ne ma couples, you know what I'm saying, and just like my 2 minutes. Mine comfortable. Comfortable. Yeah, bo. Hey, consistent made us say. Comfortable. Yeah. Okay, amana. So here tina Deoro shewo. Mamazani? Sister Sharon. Na Deoro. Asmuri sister yokuchechi. Ya ndru kuchechi. Oh, kuma sister akujola. Pamwe new curriculum andika. Yeah. Oh, ko muri brother Deoro. You killers nombosvikawo sometimes. Andidika. Chakanaka chakangokosha kungonamata at the end of the day. So amana
Again check out my questions. That is just my questions ngori simple as maize. Hapana. So ndotanga nekuvunza chii chakaita kuti muchuze mukomana. What made you love him? Ndakanga ndamuchiva body yake zvaari zvese saka ndo zvandakamudira. Makachiva mukomana. Plus ari sweet. So sweet. Okay. Yes. Ko German chakaita kuti mude chimoko chini. Ndakangoda chimoko changu kozi ane body yakanaka. Plus anenge ari loyal futi. Face yake. Loyal sister vekuchechi. Makada uloya kuti ukuchechi. Ndikuchechi ndokunobva vanhu vari boboy. Exactly. So out of 10 munhu wenyu munomutrasta zvakaita sei kuti imimi since mata ari loyal hwake munotrasta zvakaita sei out of 10 ngetange kuno. Ndimomisira 9. Wanaenda uko. Mbona musunya sotrasta wanaenda uko. Wani rubi. 1. Pa 9 babu ya. Pa 9 bo. Ko kuno Kosewa daro. Ansewa pa 9. 1 yapo 1. Saka amana zvakuita interesting banapo. Because baby radotanga nekuona phone. But anyways, what status kapa phone baba. Imi unomutrasta zvakaita sei ngomani? Chinditi zvunhu zvanditrust saka ndomutrust sendetomtrust 100% nekuda kwokuti foni yangu ndinomupa zvese anenge achiona akanditi hanzi ndipo foni yako ndibvunorara naye nhasi anotora foni yangu unorara naye asati. Asi mimi yenyu muri clean zvenyu. Yangu iri clean. Pamunomba pachina mimi munodelete. Ndistorina ndinozodelete sei don't worry, we will find out. Samana without wasting much of the time kapana badode nos couples exchanging phones for 60 seconds. Domunga sisi watu ne ukasha. Asha dze wiza munozenzi wiza. Ndoisiya. Asha zaneta musazo neta. Ndoisiya. Inoita seka nani Asha? Nomara. Alright. Anzi nomara but Asha dze wiza inodambara mapa. Amino pamwe shone inosiyana. Alright. Imimi zvada kuti apana apa. Zvada ku exchange maphones andira. Tichaona foni yababa kuti ine zvipandere. Kana yababa isina zvipande toapa foni yavo motipo yenyu mimi toona kuti ine zvipandere. Kana isa zvipande then kana mafoni pane ine zvipande zvichiroti ndokunengwa kupera kwazvo tisingazivi kuti makasununguka here. Handitika saka toona kutanga neani yababa. Handitika password vanose amana. So it's about to go down. Tiri pana mamutira song yakalonga mambuterera. Inonzi zvambuka pezi zaitinzwa. Zvambuka. Lomunyaka ite kuti lomunyaka. Nomunyaka kuchero kuri kuzvambuka. Saka cheke phone yamdara. So amana panapa is going crazy, is going vyanzi na cream dollar. Anzi is going crazy. It's going crazy, is going chiwe mutwana wami nangu I don't follow cream ginger. Kune wakufunga pamwe ndikumotivate kwenye CMTV. Ndikuti kuoma motivation na Joseph Dar. Pane kukopera nekuinspire, you understand? Cameraman toswera kuno toyamduze. Okay. Marira se. Wala shubuda. Alright. So she's checking the phone. Checka inkwese ku Facebook, search kuti morning after nudes. Anzi nevan comment section nudes zemunhu kuti asearch bichana. Samano search morning after makashaya. Mosearch kuti nudes mo delete pa search apa. And then mama search kuti I'm pregnant. Kara pregnant. And then mama search kuti I'm home. Hani kwa huni ya. Huni. Zvakadaro. Love, I love you. We are searching, guys. We are checking on what's popping and what's happening here as we chill with our couple. You understand? Chore nyungo yenyu. So makaona chita mcheta sena ngomana. But he looks only like a brother. Andi mcheta sena. Mune manya diskona Satan. Ndinomuramba. But mukuchita mwa. Ama ndisimbochita munhu wangu ndoti mudani. Munomda ko munhu wenyu makwana achichita. Tutangire papo. Atondo aritakutangira hapo soon. We out here in Aspindale. Couples exchanging phones for 60 seconds. This is high level flavor man. Panobatwa wana. Pana nonzi madzura moyo aya. And ndikuriskira for you and amusku subscribe. Amana ramemji subscribe amchileka mchikomena mchishare. I'm the love doctor. I break relationships for a living. Maizia ndio zandinoita izvozvo. Zviri kufambira. Kana mashaya my sister. But take your time though. Maiza ndino break ama relationships for a living. Ndakasa break relationship moyo wangu unorwadza. Ina hangu wana nodanana vanondibowa. Netozwa kuti wa still searching mosquito iri kuruma mwana. Pamwenyo ndakapika ka pump shot kana. Pamwenyo ndakapika ka pump shot mosquito iri kuruma. Mune chamuri kuwana my sister kana kuti turungodyi kwedu. Wangu tine ma 6 legs ga mosquito inotora ma chances. Amuna chirimo. Saka tumzora phone yake. Yeah. Okay, saka tipenyu.
masikito ngo ndona ndakapfeka ka bum shot kutofunga pamwe ndikuisexera yakutotanga kutoita zvairi kuita iri kufoneni unlock kama nei my sister ingawa unlockirwa phone nekurumiza vanhu zvakufamba sei Utenga ukuvhunduka. Utenga why are you shaking? Muri kuvhunduka. Unozoona mangwana. Mangwana iwewe. Regera. Yangu wavura wana. Kuyakita nguona nazo wana. Ndangofura usoni. Chingofura. Mapira ndakakuita yangu chingondipo mapira. Chete. Tit potato. Kana tit for avo. Iwe mangwana utaseko. Mangwana yei. Iyo dzuka munogwi. Mukona ma red flags. Yap. Andoka phone. Chatipo phone sha. Baby sorry baby ndizokubona. Akutenga undita sorry. Sorry ndiye. Nayi. Andoka phone. Baby ndizokuba mangwana. Yisuka kunoku. Amana ndo mafaniza. Do inonzi crazy business here. Nina hangu andiziye kuti Germany vari kutora sei ina I can force munhu kuti avhure phone yake pamwe mine man noodles I don't know but I mean German yavhurwa. Moyo wangu unobva wafara unobva wakamboona zvoita pamona pupu iri muchemba kakuwabhulabhula kainoita padenga pemvura so ndozvakaita moyo wangu kana makabozi akavhumbochinja namafoni izvozvo exactly so man as you can see it's going crazy here it's going crazy business why musuda nefoni nyimesa amune zvipande ndozvoita masisi ekuchechi muri ndakazobvunza chechi ipi but chechi yasista siyana nezvamuri kuita ndozvamuniro chechi kwenyu masisi anorama mafoni Aiwa. Anditi saka what's your favorite dog munoziva matepe embo here mari dog chi dogster sister anofara dogster imi sister emge vari kuti favorite dog yave dogster I see step embo kune ma German shepherd nemapoam nema rottweiler zvese bo Seche my brother take your time tiri muno muHarare Zimbabwe must subscribe again mama if you are watching this take this moment to do subscription and whatever is happening muri kwenya musore zvinokurumidza sakara makakwenya zvinokurumidza sakara uye panapa nenje padhuze nemba napa makwenya zvinokonzerese mati yoyo ndokonzerese asi pane zvirimo I don't worry ini ndiro ndasizwa nambotaura zvaita kuti kubreak ma relationships ndo kwangu ubva nekupi futi nekuHarare iyo yapadhuze iwo yapadhuze kana ukurohwa ndionorohwa uri kuno kwari kunzi mapamba emwana apera ndikukumbira mari yemapanda masize size x anzi ma medium wazungu ma x mahombe ana ma medium ndiani ada zvimapambo muri nani here munogeza mapambo munochengeta vane aiwa so what's happening here chaona uya kutoti anzi okay mai mwana ndinokuitira plan ndianiko sorry baby kuti sorry baby ndokuti chiko iyo uyatsanangura apa uyatsanangura nyaya yako kuti sorry baby ndokuti chi ndiani uyu uri kuvhunzwa ndiani yeah ona wangu my brother anakomana wangu ona pakunzi tosangana here mangwana iyo yakuno kushaki momira kudzungera ware miramire kuno my sister da kuvhunza how long have you been dating guys mamidana kwenguva basi satani 2 years ko nemfesi mamchidana kwenguva basi baba vemwana infact mune mwana mese rino hatina mwana ndachitoplana kutomuroora chama samupurana kuroorwa mune mwana here ndine mwana akura sei ane 2 years wakaita mwana mira wakaita mwana wakutana nemfesi why did you cheat pamwe kana achida akada kuti mutengere nozichi maguchu kana akunzi haasi kunyatsoguchura tomutengera chicha makachitira what's wrong with you what's the problem ndida mufesi ndosaka ndakamunyebera uyu anojairira guys musarowana mana guys iyo 2 years achindiwesita time yanga anopengere mira saka nemfesi wachina indo asada kuroora aufa musarowana komana akomana samdara munomubvira mazorori muri kuchengeswa mwana asiri vari kuchengeta anokupa mari saka uri kumba mari yekuchengeta nigrini chapagona munhu nemutrust chaukunzwerewo my brother iyo chiko chansikakuitirewo chichansikakuitirewo wakambochitireko sorry baby iyo munhu ndobuda naye kuenda naye out every month muunze anzoneswa out every month anondiendesa saka what's wrong uye kuti ndaingoda umufesi waingoda mufesi kwako ngoda dzinengo serekere what's wrong with you haasi kukugutsa
Mira msadaka ne German asi mune kadore Maya saka inda Sorry baby. saka inda chichikuitika Sorry. German apa majairo amuna so 2 years dzangu kuti ndiwesera mare leo Sorry baby. Ndikuda sorry. Zato monditi baby andisi iwe cha chimomira nomonchedza ni masa Ndikuti ndichazokuda. Ndibosera unchedza leo Ndichazokuudza sorry. uzondiudza uzomudza wambotamisa 2 years German Wakontrisa futhi. maitwa zvamukile ro munyaka yokukonzesa tese sakakanganisa ngati kuti anatondibvisa ndiziye chokwadi Right. Right. Aparedza relationship yedu. My sister. Pasina uyizvo zochitowirira. uretse when ndichitire uretse Why were you cheating? Why were you cheating? Yakuno my brother. Yakuleka. Uyapana. Sha tuzo yapana apa yo. Akuna dotiza tiza apa. Wewe utongoisa waita tiza varume murodu muda. Waichitire. Ndida mari mapamba. Weda mari mapamba ikuta seko. Saka yo ndopo kutengeswa so utengese nini mapamba yo chitazibote dzako na. Aunyare. Neshure. Sorry. Aunyare. Hakuna chimbobva apa. Mira, Samroy. My brother. So what are you going to do there? Yapana apa yo. What are you going to do there? Achita kwa. Una huyu. Antombodo kukona futhi kunza. Antombodo kona kana pamberi pangu kunza. Anzi mu life mangu ivo wabuda. Sorry baby, sorry. Iwe dzoka apa iwe. Dzoka apa anzi mu life mangu ivo wabuda. Aiwa, sorry baby. Guys, umana. My sister inda yo. But why? Yeah? Ndida mari kuti. Saka German sandima. Hure kayonda mari seriki. Sandima muri CBZ German. Timechengeswa mwana. My brother. Sha. Saka ndiwe Kiara, ndiwe caregiver. Chirekidzo rambo chare. Kuma. Saka ndiwe caregiver. My brother. German ino amsima German ko ndinda kuchengesa mwana German. ndinda kanganisa futhi. Ndinda kuchengesa mwana German. Ndinda kuchengesa mwana. German. German. Ndinda kuchengesa mwana. Ndinda kuchengesa mwana German. Shakuna munhu. Uti. Iwo baba napa uyasomboda kumuona. Uyasida kuona face yake. Kosisiri nanzi chi. Uya kuchengeswa mwana osha. Aitwa creche. Aitwa creche. Aitwa kindergarten. Yumbe. German, muda seko German. Una mzaro. Ndinda kuchengesa mwana ire. Ndinda kuchengesa mwana ire sha. Anozokubatsira. My sister, what do you want to tell him? Andikuona futhi kunza. Baby, sorry. Sorry. Dzoka kuno roho wewe kashoda yake munhu. Unochitireko iwe? Apa ndiwakonzeresa. Guys, what can we do now? Guys, mwambuzi chavani kuroha mana timbonzoda kufa. Awa boy, msaro mana. Iwe kuno. Aiwa ndiwakonzeresa. Mana. Kwanza kuna fight. Mfano Mana, no fighting mana. My sister, why do you cheat mana? Komana. Akutoenda chizo chokuchita mana. Ino zamana, do what you do best and I'm gonna keep on doing what I'm doing best. My name is Praise Magara. We out here. I think that for a family mamonya man voice. As you can see, it's becoming dangerous. Ndakuro apana padenso rakomana behind the camera apa ndisina ndifamba ndegamana ndinotogurwa ndobviswa vana newana. But ndiri kuchitisa vanhu rama ini ndiri kuseva vanhu but ndinoda kutorova inini. Why try now? Why are you beating me? Guys, anyways guys, we are out here Community Drive South, Aspendale Park. Behind me is Highglen. And ndindarotorowa boys. Kwani mlemla boys. Ini ndinaita mlemla boys. Ini I'm just trying to save you boys, bro. Manaka. But matombo nitaura ucharowa praise ina ndakunzwa. Ndakuteera but aisimbosvanga. I'm just trying to save the world boys. Anyways guys, please don't forget to like, comment, share and subscribe to my YouTube channel for more content. Why are you beating me, Amanda?